Hedzinoyi nhau dzomanhoko mabuja dzozuwa rwechimakumi mairi mwedzi uno waMbudzi. Idi yawe watimbwa chemaiko taigweita kuti mvura iribe kunaya zvisvinu yatanda kunaya. Ipapa kuno hore iri kunzi iri kuramba ichitotenderera munyika medumu zvokutoti wanhu wanhadzirire kuita bau chairo rokurima nokujara mbeu kuti zvinhu zviite zviri nani. Idi taramba wanozosunza gore parinopera mwaka wokunayayu paunopera. Idi kana kwedu kwamutoko kubvira nozuro kusvika nyasi mvura iri kuramba ichirikitana kureketa kuno. Heno chiramba wasara mabi angu mukurimaku tiite zvinhu zvisvinu. Tiri kufara kuti kanzuro yokwamutare kwaiyagoimisa vaChina kuita zvokucherachera zvavangova kuita zvokuchera makwari kudanga mvura. Izvi zvinofadza, zvinoratidza kuti idipo tinoreketa aiwa tinoramba chinogwika kunyange zvikatora nguva kuti zvichinje zvinhuzvo. Tirambe takasimba mabi angu mukureketa zvinhu zvinenge zvisingatifadze mukutekaidziwa kwezvinhu kuhurumende yedu. Kunaya kuri kuita mvura munzvimbo dzokumaguta dzaita kuita kuhwadza chaiko wazhinji nokuti wari kusaya chokufambisa. Ipapa kutekaira kwakutohwadza nokuti ukapinda mudhorobha unobuda tsoka dzaita kupinda mukati chaimo nokumirira kuti mabhazi ozupukoya aboyeke. Ipapa wazhinji nyasi kunzvimbo dzakaita soBulawayo, Harare, Mutare wanga wakaita kuhwadziwa chaiko nokusaya zvokuita nokutoti panga paribe chokutekairisa apa mvura iri kurikitana zvayo mabi angu. Heno mabi angu kuti zvichapera mushechere kana kuti wakuru wehurumende wachagumbwawo kuti wanhu wari kuchema nonyaya yokushaya chokutekairisa mumagutamu. Heno ticharamba takaringa kuti zvinenge zvichiita sei. Mashura ari kuramba achindoitika munzvimbo dzakatenderera nyika. Nyasi kwaburika kuti musondora tabvari kwakagwarashiwa wanhu wakarohwa nomheni wanosvika 13. Kwai wanhu wakakuwadziwa zvakanyangaritsa zvokutoti wakaendesiwa kuchipatara. Apa wanhu vari mujeri kuhwange. Zvinotorwadza nokuti paribe chagoreketiwa chimwe kana kuti mbanani kana kuti wanhu vari kubvepi kana kuti wanga wano mhosva dzakadini paribe zviri kuzikana. Ipapa ticharamba tichibvunza kuti wari kuchengeta wanhu mumajeriwa wairekete zvisvinu maererano nenhau iyi. Tichagokunyepai pawanenge wazoreketapo. Nyaya yakasetsa wazhinji asi ikahwadza wazhinji pokare yokuti wakuru wechikoro choZimbabwe ZEGU University wakarambidza wanhu kuti wapinde mumakundano musarudzo dzokusarudza wamiriri wavafundi SRC kuti nokunyaya yokuti wainzi wanokona kureketa nondimi. Izvozvi wakabva waendesiwa kumataurodzi mhosva kuno wajiwa pokare nonyaya iyi. Heno kuti iwo kuchikoroko wachagoda kudini asi ipapa wakutofanira kuti watetekere zvakareketiwa nodare rodzimhosva. Heno kana zvikareka kugochinjiwa pokare nokuita kwawo ticharamba tichigoringa kuti zvinenge zvichitekaira sei. Zvakaitiwa nehurumende yedu zvokumisa wanhu vari kutekaidza nhabvu munyika wozifa basa. Izvi zvaisiwa paziso roFIFA. Ipapa FIFA yagoti iyo iri kuringitsa kuti igoona kuti zviri kunyatsoitika. Waribe chawareketa chimwe asi wati izvo zvikaramba zvichindoenderera mberi wachagona kuzomisa Zimbabwe kutamba mutambo wenhabvu pasi rese. Zvakatooma zvinotorwadza. Tinoemba kuti wachareka hawo kugomisa nyika kuti igotambawo mutambo nodzimwe. Nyasi tahwadziwa pokare mabi angu zvomutambo zvinenge zviri kutoramba zvinotinetsa. Ipapa wakomana vanotambira chikwata choZimbabwe choragibhi wakwapuriwa kukwambaidziwa chaiko nochikwata choNamibia nozvibodzwa 40 ku10 basi. Idi aiwa inchandondera chaiyo yomutambo yedu iyi. Tiringe dziri kuitika pasi rese. KuSouth Africa wanhu wemapato anopikisana noANC wanga wakatungamirwa noDA wanenge wakutadza kuwirirana pokare. DA yaita zvainoda zvayo kuita zano ndega apa wamwe wabva watsvomwa nazvo. Heno kuti wachazvikona chere zvokuti ANC ireke kugotonga zvavari kudazvo. Ticharamba tichiringa kuti zvinenge zvichitekaira sei.
Joseph Kabila atanikiwa kuti akaiba mari yonyika inopfuura mamiliyoni 100 chaiwo. Idi zvakatooma kwai makore mairi agoti kumisiwe kuti vasarudzwa kunyika kwache, ndo zvaanga ari kuita kunokora hache muhomwe yenyika. Idi zvakatooma nonhamo iri kukongoko aiwa pasvinuba ipapa. KuNigeria tiri kufara kuti kwai kwaburidziwa tukopokopo twakaita kunge madzomba turi kuita kutekaidziwa apa turi kugadzirwa muNigeria mo. Kwai tukopokopo tukaita zvisvinu tunotanga kutekaira svondo rinouya tiri kuramba tichitenda izvozvi zvirambe zvakadaro tichimba kuti wachagotekaidzawo kwese kwese tutengiwe kana nokuno titengewo tuite tusvinu tukopokopo tunenge twakagadzirwa muno muAfrica. Aiwa tusvinu mabi yangu. KuAmerica idi wazhinji wari kuita kuhwadziwa ipapa. Uya akambopfura vanhu vakawanditsa aita kanhuhwa chemhosva yache apa kwagoburika kuti waTrump wanga wari kutomukorokotedza kuti aitiwa zvakanaka aburitsiwa mujere. Idi mabi yangu aiwa pakatoita kunyangariwa chaiko. Heno kuti zvichapera mushechere ticharamba hedu tichindoringa. Munyaya yegumisira yanyasi, chikwata choManchester United chakwamuriwa zvakanyanyisa nechikwata choWatford. Zvaita kuti wakuru vanotokaidza basa kuManchester United wagare musangano uri kutogariwa pakati pano kureketa kuno kwatiri kureketa kuno. Wari kutogara musangano wokuti wabvumirane kutandanisa Ole Gunnar Solskjaer. Idi aiwa ngaachienda hache akundikana muchindayu zvokutoti iri kuramba iri mapiritsi BP sondo rega rega. Aiwa zvisvinuba izvi tiri ipapo zvedu kwanyasi tagumira pano. Ndini wenyu ManUtd WeNhau.